muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook updates. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Nhasi uri musi weFriday. Hei pakaipa nhasi muJohannesburg kune imwe nyaya iyo yavhundutsa vana veZimbabwe nevemuno muSouth Africa ichivasiya vakatsamwa chaizvo. Vazhinji vekumusha vachiri vakatobatira ana mumaoko mushure mekunge bazi rezveHome Affairs vatanga yavanoti paternity audit hombe. Inyaya inobaya moyo nekuti inobata upenyu hwevana veZimbabwe avo vanga vari kuraramawo vachiti tava kuraramawo zviri pamutemo tiri muno muSouth Africa. Saka izvi ndo zvanga zvichiitwa nevana vekumusha kwemakore akati wandei. Vana vekumusha vari vanhukadzi vanga vava kukwanisa kuti vange vachiwanawo mavhiza kuburikidza nevana vavo, vamwe vachizotogumisidzira vatova nemapermanent residencies vachishandisa vana vavo. Panga pachishandiswa nzira yatingati inzira yechitsotsi yekuti kana mwana wako either wakamuberekera kuZimbabwe kana kuti wamuberekera muno muSouth Africa wobva wachizotsvaka murume anenge angoriwo munhu anenge achingozvitamburira, iwe nemurume wako mobva mabhadhara muSouth African iyeye mamubhadhara mari. Hanzi kazhinji vanhu vanga vari kubhadhara mari between 1000 rands 2000, vamwe vachizobhadhara as high as 25,000. Murume uyu obva achizoenda nemudzimai wako kuHome Affairs nemwana ndiye obva achizonzi ava baba wemwana, kuitira kuti mwana ange achizowana birth certificate rinova rakangofanana nekuva nechitupa chemuSouth Africa. Izvi zvinozoita kuti nekufamba kwenguva kana zvimakore zvati fambei 2 kana kuti 3 years amai vange vachikwanisa kuzowanawo mapermits ekugara muno muSouth Africa zviri pamutemo vachishandisa mwana iyeye sezvo anenge ari aSouth African citizen. Saka scandal iyi yanetsa payabuda mumapepanhau nekuti vanhu vemuno vari kutowedzera kutotsamwa nekuda kwenyaya iyoyo. Zviri kuitika muSouth Africa yangova nhau yekungoti vanhu kuda havachadi vanhu, nekuti kunyangwe muZimbabwe vanhu vakabva kuna Malawi vaingosvikawo vachingowana zvitupa muZimbabwe. Asi kana musingachadiwi munyika nepamunenge muchiti muri kuedzawo kugona munenge muchingonzi makanganisa. Zvakafanana kana munhu asingachakudi murelationship, kunyange ukamugonera zvinengei kana asarudza kuti haachakudi, ndo zvava kutongoitika muSouth Africa kuti whether une mapepa kana kuti hauna. Pane vamwe mukoma vedu avo vari kuti mukoma hatizivi kuti vamwe isu tichashandirepi. Hanzi vanoita zvekunotora magroceries muDurban kana kuti Salt, vachiunza salt iyoyo hanzi muJoburg nechimwe chikafu chehuku. Hanzi mukoma handitozivi kuti ticharamba tichishanda here kana kuti kwete, because sematruck driver hanzi ikoko kuDurban havasi kutodiwa zvachose. Mapemiti vanayo, pemiti yavo vakatokwanisa kutorinyuwa, ZTP yavo vakakwanisa kutorinyuwa zvakatonaka, everything zvose zviri bo. Vanga vatova nemakore vachigara muno muSouth Africa, everything. Hanzi motikari, ndakatonotora motikari kubenki, vana vangu vari kudzidza muno muSouth Africa. Asi hanzi hatichazivi manje kuti Murungu achati kudii. Murungu hanzi ari kuti hazviite kuti ndige ndichikudzingai mabasa nekuti ndakabva kudhara ndichishanda nemi, hamundibiri ende munoshanda nesimba. It is better that I sell matruck acho. Saka ndo zvavakandinyorera kuFacebook vakati kana zvichiita mukoma rambai muchingotipawo maupdates, especially isu tinogara tiri paroad, tinenge tiri paroad apa tinenge tichiziva kuti zviri kumbofamba sei munyika. Saka ndo imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvinongonzwisa tsitsi kuti munhu angatovawo nemakore achitozvishandira vana kana vava kutodzidza muno, unenge wava kutongotarisira kutongoti vana ivavo vachasvikawo kuzoenda kuuniversity muno vachikwanisa kuzowanawo maopportunities. But kana zvadai zvinenge zvoti netsei. Tichidzokera panyaya dzemabirth certificate, saka hanziko zvinhu zvava kutonetsa. Vachange vachizoongorora eni mwana anenge achizoita late registration of birth, kana kuri kunzi pakaitwa late registration of birth, nekuti muno
vachingobva mukuzvara Home Affairs inenge yakatomira vobva vatorejista vana muzvipatara. Saka hauna reason yekuti handina kukwanisa kuti ndige ndichitoresa mwana wangu birth certificate ukaita late registration. Vanenge voda kuongorora, mukuongorora umu hanzi vanokwanisa kutobloka chitupa chako kana waita late registration, uye vanenge vava kuda zvakawanda pamusoro pako iwewo mubereki. Saka ndo imwe nyaya iri kunetsa, kana kuri kunzi manga muri kufunga kuti munge muchizviita izvozvo zvaizvezvi dai matombomira zvimwe kuda muzozama mushure mekunge ma-elections apera. As long as kusati kwaitwa ma-elections, nyaya idzi dzichange dzichizotonetsa nekuti mapati akasiyana-siyana vanenge vachida kupruva kumavoters avo kuti isusu ndisu tiri kunyatsokuexposa chitsotsi chose chiri kuitika. So you just need to be careful, tombotambira kure nana Home Affairs, otherwise chinokwanisa kana kuzongokubvondokera. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera pava neimwe nyaya ye-extortion iri kuitika. Pana vamwe mukoma vedu avo vari kuti mukoma muri sei? Ini ndakakwanisa kubuda mubhodha zvakanaka, ndinoitawo zvekutakura zvinhu zvevanhu, kuti tingagoita sei mwana waamai? Hapana zvatingazviita. Kunyange vakati bhodha rinenge richipisa, isu tinotongopinda nemo mumoto macho. Kana vakatitorerawo motikari vachazongotitorera tobva tachizongoziva kuti havachade kuti tinge tichishanda. Ndakati ndadarika nemubhodha ndiine zvinhu zvandainge ndabatiswa nevanhu, taitawo chikiribidi chedu tikakwanisa kubuda mukoma. Zvimwe zvinhu ndakazozvimirira izvo zvakange zvichipisa zvisingaite kuti ndinge ndichidarika nazvo nemubhodha, then ndokubva tachizoti tava murodhi. Ndinoda kuti unge uchizivisa vabiya vangu vanoitawo zvehumalayicha kuti please ngwarirai, nekuda kwekuti kune vanhu avo vanotokumisai murodhi, vanoita sekunge vanhu vanenge vachitoshanda neZimra, but vanenge vasiri veZimra nemapurisa efake nemusoja wefake. Vanobva vakumisai vanenge vaine private, kana vakakumisai vanobva vakutorerai mari. Ndakangoti ndichingomisa motikari yangu mukomanashi ndakabva ndatoona pfuti dzatoburitswa. Chandoda kungoziva ndechekuti konyika yedu yakazotanga kubvumidza zvepfuti rini? Ko zvataiziva isu kuti panguva dzana baba Bona chinhu chinonzi pfuti munyika chinhu chatainge tisingatombozivi kuti kune pfuti inoexista munyika. Kana mapurisa 1 pfuti handitombofungidziri kuti vainge vainadzo. Ndakarohwa nehana, ndakaita sekunge ndatova muSouth Africa ndikabirwa zviri very smart. Motikari dzaitongodarika mukomanashi ndichitongotorerwa mari. Saka pavakange vachida kundiita rough, umwe truck driver ndiye akazviona akatanga kuridza bhero, aitofamba ari pakati peroad. Dzimwe motikari dzainge dzichibva nekuopposite direction dzikaslowa down. Varume vave vakabva vamutsa motikari yavo yavainge vainayo, yainge iri extrail yewhite but yainge isina manumber plates. Ndokubva vatiza vakazongopinda nemune chimwe chiroad, vakaita zvokungopinda nemusango kagravel road. Tichangodarika paRutenga maybe about 40 kilometers out of Rutenga ndo pandakabirwa ipapo. Mari yose yakaenda. Uye zvekare ndinoda kuzivisa vamwe vanenge vasiri mumagroup. Ndiri mune rimwe group redu rana Malaicha. Pane umwe Malaicha uyo akabva mukubirwa futi mari. Hanzi kana muchibva nekuzimside matopinda muSouth Africa muN1 pedyo neMessina, kune vamwe vanhu avo vanenge vachita sekunge mapurisa but vanenge vari mapurisa enhema. Vanhu ava zvavari kuita vari kuchaja vanhu. Sesu vana Malaicha tinotongoonekwa kuti tinenge tiine motikari inenge iine trailer kuti uyu ndiMalaicha. Saka vanobva vakumisa vobva vakubvutira mari. Vanenge vachichaja kana 500 kana kudarika kuti unge uchingodarika pavari, whether une mapepa aribo kana kuti hauna mapepa zvachose. Saka ndo imwe update yandikuda kungoti vamwewo vanenge vasimo mumagrupu edu aMalaicha vange vachiziva nezvazvo
kuti kana uchibva kuZimside wava muSouth Africa ngwarirai, nekuti munomiswa pakuzomiswa kune vanhu vari kudhimanda mari, havasi mapurisa zvachose. Hanzi vari kutofamba nemotikari dzinenge dzakaita kunge motikari dzemapurisa but dzinenge dziri dzefake. Zviri kuitika izvi soon outside of Messina. I want people to be careful. Akomana tiri kukuvara, hameno kuti iro rinogore tichapona here kana kuti ndo kutoguma kwacho kwenyika. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yatakatumidzirwa, imwe ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vakatorerwa mari, hanzi ndakatorerwa wallet license nevakomana vainyepedzera kunge mapurisa, vakati toda kuti tinge tichiona madeclaration form, hanzi kungomisa motikari pfuti dzikatobuda. Vari kubvunza mubvunzo wekuti ko izvi zvekuti munyika vanhu vanotendedzwa kuita pfuti zvakatanga rini, because kudhara zvainge zvisiko zvose izvozvo. Tingati munyika mava necrime yakanyanyisa here than before, kana kuti zvakangofanana, kana kuti toti iko zvinozve nekuda kwesocial media, kana pakaparwa mhosva tinokasika kuzviziva, unlike kudhara kuti maybe nekuda kwekuti kudhara kwainge kusina social media, vanhu vainge vasina access to information, instant access. Seizvezvi handiti mava kutozviziva kuti kune munhu akaburitsirwa pfuti kuZimside outside of Rutenga akatotorerwa wallet license nemari yainge ainayo. Now we know about this nekuda kwekuti social media yatinenge tichishandisa. Sandizve here zvava kutoratidza kuti munyika manga magara muine crime, but nekuda lack of information takange tichifungidzira kuti Zim iri safe. Do you think kuti Zim yanga yagara iri safe kana kuti kwete? Tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva taenda pa-update yedu inotevera zvakangoma hazvo vedway. Hanzi muCape Town manetsa rimwe boka remaZimbabweni. Hanzi vanhu ava vanotozviita vanhu vanenge vari right, hanzi vari kuita yavanoti maghost accommodation. Saka zvavari kuita ndezvekudai so ivo vanomaketa pamarketplace nemumagroups umo mavanoziva kuti munenge muine maZimbabweni, kana kuri kunzi unenge uri munhu anenge achitsvaka pekugara kunzvimbo kwekuti kunenge kuine runyararo. Hanzi vari kushandisa mapictures efake ekumafency apartments kune security kwekuti vanhu vexenophobia havakasike vasvikako. Hanzi musashandisa inonzi Gumtree nekuti ndo yavari kunyanya kushandisa iyoyo, zvekare neFacebook marketplace. Vanobva vaposta mapictures ekunonzi kuSea Point, kuCentury City, vachiti ivo vari kutsvaka maloja, hanzi maapartment vanenge vachichaja ma4,000 rands. Saka unozoti kana wabhadhara apartment yacho iyoyo, then paunozosvikapo pamba pacho unozotoona kuti pamba apa inenge isiri imba yechokwadi, but inenge itori guest house. Vanotoenda pamaguest house vobva vatobhuka, vobva vaswerapo vachitora mavideos, vachitora mapictures, zvekuti pavanoposta you just think kuti pamba pake, but panenge pasiri pamba pake, panenge pari paguest house. Saka hanzi ndo zviri kuitwa nevamwe vedu vekumusha avo vari muCape Town, ndo zvavari kuita izvozvo. Vari kufamba mumaguest house evanhu vachitora mapictures vobva vati I am a landlord, ndine imba ndiri kurentesa marooms 2 3. Akomana zvakangoma. Just imagine kuti kana zvikazosvika munzeve kana dzemaSouth African muCape Town mungazogarika here, kana kuti muSouth African akazoti anenge achida pekugara obva asangana nevanhu ivavo obva abhadhara, akomana hazvizombomiri zvakanaka. Pane imwe nyaya zvekare iyo iri kutrenda, nyaya iyi yanetsa. Pane umwe mwana hameno kana makanzwa nezvazvo, pane mukadzi akabuda achiti ndine mwana wangu wandava kutofunga kuti ange achimbomira kuenda kuchikoro, nekuti kuchikoro kwaari kudzidza uku ari kudzidza neumwe mwana wekuZimbabwe. Zvino mwana wacho
kuZimbabwe ari kungogara achingorova mwana wangu every time. Mwana wangu ari kungouya achiti mama ndarohwa naningi uya mushona. Hanzi ndakazoendako ndikanobvunza kuti kochii, hanzi maticha vakangoti tichataura nevabereki vake, ndikasiyana nazvo, asi mwana ari kungoramba achingodzoka kumba. Dzimwe nguva anodzoka akakuvara achiti ndarohwa nemwana uya mushona. Hanzi ndakazoti unge uchizomubvunza kuti ko iwe unombondirovera chii. Hanzi mwana wacho akazodzoka kuna amai vake muSouth African akati mama, izvi ndo zvataurwa nemwana anogara achindirova wekuZimbabwe, ari kuti amai vangu vakandiudza kuti I have to deal with you South Africans. Akomana ka video iroro kana mukariona mukada kuzoverenga zvinenge zvakanyorwa mucomment section ka zvakangoma hazvivedwe. Kana tichitaura nhau idzodzi dzeXenophobia and stuff, hazviiti kuti tinge tichizotaura nyaya idzi pamberi pevana, because ivo vana vanongoendawo kuzvikoro vangori nepfungwa idzodzo dzekungoti maSouth African vane xenophobia, saka I must respond. Zvino mwana wacho pamwe anenge asina kana passport, iwe semubereki maybe hautorina kana permit, mwana wako otanga kuita bullying futi pachikoro ipapo, achiita bullying dzake, achibhula vamwe vana. Zvinozonetsa futi nekuti vanhu vanenge vozotanga kumutsa futi nhau dzexenophobia, amene kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe panhau iyoyo iri kuitika yemubereki wemuno muSouth Africa uyo ari kuchema ari kuti mwana wangu anzwa nekungogara achingorohwa neumwe mwana wekuZimbabwe. Hanzi ndava kutoda kutomboti ange achimbomira kuenda kuchikoro kwacho, because it is no longer making sense. Uye zvekare pane imwe nyaya iskandal yemafake work permits. Pane vanhu vari kunzi 15 avo vabva mukusungwa nekuti vanga vachishandisa permits efake. Vanhu ava vasungwa muDurban. Vamwe vasungwa ndeavo vainge vachizviita maconsultants. Saka vaizviita maconsultant vachiti tinokwanisa kukubatsira kuti ukasike wawana mapermits ekushandisa muno muSouth Africa. Saka vanhu ava vanga vachishanda zvavo muinternet cafe. Saka pane raid yakazoitwa neSAPS, mapurisa emuSouth Africa, neveDepartment of Labour, ndokubva vachizotanga kupinda mumabusinesses akasiyana siyana. Ndokubva vachizoona kuti pane vanhu vane macritical visas nemageneral work permits ane maQR code, apo pavanga vachishandisa mishini yavo anga achiratidza kuti anoshanda, but zita riri papasipoti rakasiyana nezita riri kubuda papermit yacho iyoyo. Vakabva vachizobvunza nevekuHome Affairs kuti ko chii chiri kumboitika pano, tine vanhu vatiri kusikanira mawork permits avo zviri kubuda zvakasiyana, kuti work permit iyo pachezvayo iri kuratidza kuti iri musystem, but yakaiswa papasipoti yemunhu anoratidza kuti zita rake rinogona kunge risimo musystem. Is it normal? Ndo zvinoitika here izvi. VeHome Affairs vakabva vati tava kusvikapo ipapo, saka vakabva vachizotanga kufamba nevanhu veLabour vachitora vanhu vaya vanga vaine mapermits acho ari efake. And kana kuri kunzi unenge uine permit yefake, uchitozviziva kutoti inini ndiri chidhura. Akomana, kana ukasvika paroadblock, paunotoziva kutoti paroadblock apa pane traffic, pane mapurisa, and vanenge vaine chimwe chirori so chekuti chinokwanisa kuskana nekuaccessa database. Make sure kuti hautomboburitsi kana uine license remuno muSouth Africa usina permit, wotongomeka sure kuti hauburitsi license iroro, kana kunyangwe traffic register usatomboribuditsa, wotongoti handina, vokusungira kushaya zvako traffic reg, because ukaburitsa traffic reg vanozoda kuzobvunza mibvunzo yakawandisisa. Worst of all, kana uine permit pabasa penyu pakasvika Home Affairs iwe uine permit chidhura chitoti handina passport yacho, nekuti chidhura chechi yamanje vanenge vava kuda kuzoziva kuti permit yako iwewe wakaiwana sei, and zvinozokutorera nguva ungori mumaholding cells vachiita mainvestigation. Asi ukasungwa uchinzi hauna passport unokasika wadzoserwa zvako kuZimbabwe. So ndo imwe nyaya zvekare
iyo iri kunetsa. Zvakangooma hazvo veduwe, pane vanhu vasungwa uye zvekare vanhu vacho avo vazosungwa vaine mapermits acho efake vazosvikawo pakutaura vakati isusu madii mangotisiya, tikuudzei kwacho kwatakamawana mapermits awa. Saka vabva vachizoenda navo kune imwe internet cafe. Internet cafe yemazimbabwean avo vanga vachiita zvemubikirwa vachibika macritical skill visa, mageneral work permits iwawo asiri echokwadi. Vanga vari kushandisa internet cafe iri muDurban. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana mukangoonawo vanhu velabor vasvika kumabasa kwamunenge muchishanda, you just need to know kuti kana uine chidhura hauchiburitse, unotongotako handina kana permit, uyai nawo maupdates enyu izvo zvinenge zvichiitika kunzvimbo kwamunenge muri ikoko, tinge tichiziva kuti kwakamira sei. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Kumpumalanga inzvimbo inozivikanwa nekuda kwemamaini akati one day macoal mine, uye kune vana vekumusha vazhinji vakange vari kushanda mumacoal mine akasiyana siyana kwemakore nemakore. Vazhinji vacho vakasouya kunoko even kuma early 2000 vachishanda mabasa sema-operators nemadriver. Vamwe vainge vachishandisa equipment mumamaini, vamwe ndo vainge vachidriver maside tipper. Saka muWitbank kana kunonzi kuEmalahleni kune zviri kuitika ikoko. Kune scandal inotyisa mushure mekunge imwe kambani hombe iriko ikoko kuEmalahleni uko kuri kunzi kwanga kuri kushanda maZimbabwean, the majority maZimbabwean nema Mozambican. Saka vabva vaita yavanoti skills audit asi vasina kuzivisa vashandi. Saka zvakaitika ndezvekuti hanzi vazhinji pavakatanga kushanda vachishanda mumamaini awa vari vekumusha vanga vari kunzi ndo vane macritical skills pabasa, vakauya kunoko vachishandisa maCV efake. Tingangoti sei zviri kuita vanhu kana uchida kuenda kumacruise ship, vazhinji vanopedzisira vava kuisa mahotel ekuZimbabwe. Kunyangwe usina kumbogara wakashandira hotel iyoyo, obva wangoisa phone number either dzemukadzi wako kana kuti dzemurume wako. Paanongodavira anenge achitoziva kutoti call iyi ndiye kuti ndige ndichingopindura izvozvo zvatinenge takanyora paCV. Kana iri hama yako, ndo zviri kuita vanhu pavanoenda kumacruise ship. Saka ndo zvakaitawo vanhu ava vanonzi vakauya kudhara muSouth Africa vakatanga kushanda mumamaini vachiisa experience dzenhema uye zvekare nemacompanies, mamining companies ekunyepa ekuZimbabwe asingatombo exist. Vamwewo vachiisa makambani enhema emuno muSouth Africa. Saka makambani anenge akangochengeta madetails ako iwawo. Saka vamwe vainge vaine experience, vanhu vanenge vakabva kumusha vaine experience but vobva vachizoita mamining qualifications enhema kuti CV ndere nhema, zvekare nemacertificates ako anosanganisa mablasting certificates, madigger loader TLB licenses nesafety officer diplomas. Vanga vari kushandisa zvinhu zvenhema macompanies asingatombo exist kuZimbabwe nemuSouth Africa nemareferensi ekunyepa vachiita sekunge ma-reference letters avo anenge akatosainiwa big mining companies. Saka vashandi vanofungirwa kunzi vanodarika 32 vaziviswa kuti zvinhu zvenyu zvamanga muchishandisa ndezvefake. So vazhinji vatomiswa mabasa zvichireva kuti inhamo inenge yatopinda mumbaka iyi. Zvakangoma hazvo veduwe. Vamwe vaitawo munyama wekuti vasungwa vari pashift, vamwe vanga vari kumba ndo vaita havo laki nekuda kwekuti vabva vatozviziva kuti kubasa uku akusisina kumira zvakanaka. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe nekuda kwenyaya yekuti unenge wakapindawo pabasa ka unenge uchitsvakawo kungwavha kwaunenge uchiita uchitsvakawo raramo, then after so many years pobva pachizoitwa ma-investigation akadai. Zvakangoma hazvo veduwe mumabasa imomo mamunenge muchishanda muri
kumake sure kuti kana muino mabasa akanaka achikubhadharai zvakanaka mukasika maita madevelopments kumusha uko, because kana wainge uchitomboshanda mumaini it means kuti mari yawainge uchitopiwa yainge iri mari yainge yakatowanda kwazvo. Saka zvinoda kuti paunenge wawana mukana wobva wakasika washandisa mukana wacho wobva wasiyana nazvo kana kuri kunzi zvako zvinenge zvaita. Then pane imwe nyaya iyo yakaitika kuCape Town. Saka kuCape Town kune umwe mukadzi uyo akabatwa. Mukadzi uyu akaregister a non-profit organization. Register a non-profit organization achiti iye achange achizochengeta ma-refugees uye zvekare nekubatsira ma-street kid. Ari ma-street kid vari vana vekuZimbabwe. Iye kunze kwekuti ange achiita saizvozvo akange achitongoshandisa mari yacho iyoyo for ma personal expenses ake kwemakore nemakore. Saka mukadzi uyu ari kunze iye pari zvino akatosungwa nekuda kwenyaya iyoyo. Zvakangooma hazvo vedway. Pakaipa tingati kutsvaka here. Akaregister zvake a non-profit organization achipota achibetserwa nemadonors kuti ange achizoseta up a refugee, amenoti refugee camp here kana kuti what was going on. Saka mukadzi uyu ari kunzi akazobatwa ari kumba kwake ndokubva asungwa. Ari kunzi iye ane 50 years, anga ava nemakore ari munomu muSouth Africa achirana NPO yake iyoyo. Then bobva pachizoita imwe nyaya iyo inoratidza kuti ichakonzeresa mhirizhonga kuPretoria West, inzvimbo ine mascrapyard akawanda. Asi kwaitika zvinhu zvinonyadzisa ikoko zvichizonobata nevana veZimbabwe vakawandisa vanoita zvemechanics but dziri mbavha vachiita zvemaparts cloning. Saka varume ava vekuZimbabwe zvavanga vari kuita ndezvekudaiso vanga vari kuti mbavha kana dzikauya nemotikari dzinenge dzakabiwa especially ma 2024 to 2025 models vanobva vatora magearbox emotikari, mainjini, vongotora injini, magearbox nezvimwe vozotanga kutengesa semaparts. Vanga vari kubvisa maserial numbers vobva vazodhinda maserial numbers anobva pamaparts emotikari dzinenge dziri legit vachitoshandisa mishini yavo kubvisa maengine number vobva vaisa engine number kubva pane imwe injini iyo inenge yafa kubva pamotikari inenge isina kubiwa. Saka ndo zvimwe zvinhu zvichanetsa izvozvo Pretoria, because mapurisa emuPretoria vawana maengine akati one day in an underground garage anga akamirira kuyambutswa kubhodha, hanzi zvanga zviri kuda kuendeswa kuMozambique kana kuti kuZimbabwe. Zvakangooma hazvo vedway. Ndo zvimwe zviri kuitwa nezvizvarwa zvekuZimbabwe muno munyika yeSouth Africa. Kana kuri kunzi uri kushandisa study permit, you need to listen to this one. Saka pane vanga vari kushandisa ma-student study permits but uchishandisa study permit yako kudaro usingatoende kuchikoro kwacho. Vazhinji vanga vari kukwanisa kugara muSouth Africa zvakanaka vachishandisa ma-study permit. Saka hanzi zvava kuda kuzoitika ndezvekuti Home Affairs ichange ichizorevoka ma-study permits, kucancela ma-study permits. So far hanzi kune 300 abviswa musystem mushure mekunge vacheka neDepartment of Higher Education vakaona kuti pane vamwe avo vasingatoendi kuchikoro kwacho kwekuti unotongoita the whole year usina kana kumbogara wakaenda kuchikoro but iwe uchinzi you are going to school. Uye zvekare hanzi ngwarirai nekuti kune ma-fly by nights colleges vanokwanisa kuita sekunge vanokubatsira wobva watowana study permit but uchienda kucollege kwacho degree kana kuti diploma raunenge wawana at the end of the day rinenge risiri recognized. Saka ndo zvimwe zvekuti munenge muchifanira kuti munge muchizongwarira because study permit is the easiest way kune avo vanenge vachiita work from home kuti unge uchizowana permit yemuno mujoni but ndo zvimwe zviri kuitika izvozvo. Pane vanenge
vachingotora zvavo mawork permits vobva vatongogara zvavo pamba. Unenge uchifanira kuti unge uchizova nekakosi kaunenge uchiita at least per week. Unofanira kuti unge uchizopota uchienda kuchikoro kunogara muclass kuitira kuti zvinge zvichionekwa zvechokwadi kuti uyu munhu uyu ari kuenda kuchikoro. Kuzama kurarama kwose ikoko kunoita kuti munhu ange achizouya nemaplans akasiyana siyana kuzama kuraramisawo mhuri. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe vadiwa vateereri, ndo maupdates awo andanga ndakakubatirai. Veduwe network yacho iri kunetsa zvisingaite, video riri kuita ma-hours nema-hours just to upload. Let us meet again in the following episode.